Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndegei tivatapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Nyanzi makade zvenyu mukomanashi. Ininiwo ndine nyaya yangu iyo yandiri kuda kuti munge muchizondiposterawo. Confession yangu iyi yakaitika mugore ra2019. Zvakaitika mugore ra2019 ndezvekudai so. Ndainge ndine imwe shamwari yangu. Inini neshamwari yangu uyu tainge tirimo musaluni make. Saka takati tirimo musaluni make imomo. Vamwe varume vaviri vakabva vazongokaruka vapindawo musaluni imomo. Ndokubva vazotibvunza kuti ko isusu tinoita here zvekugerawo vhudzi. Then tikabva tati kwete isusu atiiti zvekugera vhudzi. Then shamwari yangu uya akabva azobuda musaluni muya. Ndokubva azondidaidza akabva ati sha uchiona ndichikudana kudai. Ndanyumwa kuti vakomana ava vanenge vanga vachida kutibira chete. Then vakomana vaya vainge vapinda musaluni vakati vabuda. Then ndokubva tazovhara zvedu saluni tikabva tazoenda kumba. The following day shamwari yangu iya yakabva yazoti kwandiri sha ndirikuda kuti tinge tichienda kune imwe ng'anga iyo yandakanzwa kuti inobatsira because iye panguva yacho iyoyo ainge achiti I feel as if upenyu hwake hwainge husiri kunyatsokuendeka nemazvo. Ainge achingonzwa sekunge munhu ane munyama because aiti munhu wose zvake kunyangwe ani ainge achingozama kuti ange achimutorera advantage. Saka iye ainge amboenda kune umwe muprofita uyo ainge achinzi anobatsira zvisingaiti. Muprofita uyo ainge achinzi anobatsira vanhu zvisingaiti. Hanzi ainge achishandisa mira kubatsira. Saka iyewo akabva ati kwandiri sawira sezvo upenyu hwako husiri kufamba mune zvakanaka wadii wangobatana neni. Tango enda tiri tose tikangobatsirwa kawani. Ininiwo nekudisa zvinhu ndakabva ndangobvumira mudenga ndisina kana kumbogara ndabvunzisisa kuti uko kwacho kwatainge tichienda zvinhu zvacho zvainge zvakambomira sei. Then takazoti taenda kune munhu uya uyo wacho waainge akanzwa kuti anobatsira zvisingaiti. Takabva tazosangana nevamwe varume vaviri. Varume ava vaviri vatainge tasangana navo vainge vachibva kuMalawi. Saka varume ava vakabva vazotitora ndokubva vazoenda nesu mune imwe room. Takati tichinopinda murumu imomo mukomanashi ndakati ndichinotarisa murumu imomo mataenge tapinzwa. Ndakabva ndaona kuti the room mukoma munoona aya anonzi ma Nigerian movies. Ndo zvainge zvakaita room iyoyo ya takapinda. Setup yacho yainge yakangofanana sekunge tainge tava mukati me Nigerian movie. Even murumu imomo mainge mutori nema outer sezviya zvinongoitika pama Nigerian movies. Then umwe wevarume vaya akabva azotanga kuprofita. Saka ainge achindiprofita iye achiti ndiri kuona ambuya vako. Ambuya vako ava vandiri kuona vari kurakidza kuti ivo vane shoko ravari kuda kuti ndinge ndichivabatsira kuti ringe richizosvitswa kwauri. Pandakangonzwa kuti iye ainge achiona ambuya vangu ende ambuya vangu ava vainge vachida kuti vange vachibatsirwa kusvitsa shoko iro ravainge vachida kusvitsa kwandiri, ndakabva ndafara nekuda kwekuti gogo vangu ava vakasoshaya kudhara. Saka semunhuwo wekuti ainge akashayikirwa nagogo vake ndaivawo nechishuviro chekuti ndinge ndichingonzwawo kuti gogo vangu ava vane mazwi here vavainge vachida kundiudza. Then iye murume uyu akabva azoti kwandiri zvino ndati ndacherechedza ndakatarisa gogo vako ndabva ndaona kuti gogo vako vari kurakidza kuti ivo havana kana mufaro zvamuchose. Ivo gogo vako chiri kuvashayisa mufaro ndechekuti vari kuzvibvunza kuti ko wai muzukuru wangu uyu akanyanyisa kuita murombo, chii chiri kumboitika kwauri. Zvino ndazotarisa ndokubva ndaona kuti ivo gogo vako vabva vazosarudza kuti vange vachikupa upfumi upfumi hwakawandisisa nekuda kwekuti uri murombo. Then murume uya akabva azongoramba
oenderera mberi achingoprofita. Achindiprofita murume uya ainge achiti ndaona gogo vako vachindituma kuti inini ndinge ndichizokuitisa munhu ane mari nekuti unofanira kuti unge uchizoita mupfumi. Then murume uyu zvaaiita aiti kana paya paanenge achiprofita iye aibva aita sekunge ainge achitotaurirana nagogo vangu panguva iyoyo yaainge achindiprofita. Then akati apedza kundiprofita kudaro, murume uya akabva azondipfunza akati, iwewe kuti upenyu hwako hunzi unenge waita sekunge uri nani, unenge uchimboda mariko kuti uzviti upenyu hwako hunenge waita sekunge hunenge huri nani? Nekuti koko vako ivo vandiudza kuti vari kuda kuti iwewe unge uchizova munhu anozochengeta dzinza rose. Pandakangonzwa murume uya achindiudza kuti koko vangu vainge vachida kuti inini ndinge ndichizochengeta dzinza redu rose, ndakabva ndafara ndikabva ndati at least kana kuri kunzi ndikawanawo 200,000 rands ndinokwanisa kuzochengeta dzinza rose. Then akabva azondibvunza akati, zvino kana ukagara wapiwa mari yakawanda kudaro chii chauchazoita nemari iyoyo? Akabva ati gogo vangu vainge vasitomborina kana problem nekundipa mari iyoyo. Then murume uya akabva azotipa umwe mushonga. Mushonga uyu waakandipa akabva andipa zvekare neimwe powder. Akabva anditi mushonga uya wekutanga waainge andipa ndaifanira kuti ndinge ndichizogeza nawo. Saka zvandaifanira kuita paya pandinenge ndava kugeza, ndaifanira kuti ndinge ndichizotora about 100 rands. 100 rands iyi kana ndaitora ndaifanira kubva ndazoiisa mumari. Zvose izvi ndaifanira kuzviita paya pandinenge ndichigeza. Then kana ndazopedza kugeza paya ndaifanira kuti ndinge ndichizoburitsa 100 rands iya inenge irimo mudishi imomo mandinenge ndichigezera. Kana ndaburitsa mari iyoyo ndobva ndazoisiya kuti inge ichizooma. Zvadaro takabva tazodzokera zvedu kumba ndokubva tazotanga kuita zvose zviya zvatainge taudzwa kuti tinge tichizoita. The following day ndakabva ndazodzokera kumunhu uya. Ndakati ndadzokera kumunhu uya iye akabva atora rimwe bepa. Bepa iri raakatora rainge rakaita plain. Akabva atora chimwe chinhu so chainge chakaita kunge sweet. Sweet iyi yainge yakareba like zviya zvakaita nyoka. Then paiva nechimwe chinhu chainge chakaita soft like sweet. Mangwana acho ndakabva ndazodzokera kumunhu uya ainge achitibatsira. Munhu uya akabva azotora rimwe rainge rakaita plain paper ndokubva azotora chimwe chinhu chainge chakaita kunge sweet. So chinhu ichi chainge chakakotewa ne something chainge chakaita kunge hupfu. So then akabva azokava zvinhu zviya zvaainge akabata ne bond paper ndokubva azondipa kamwe kabeg kainge kakaita kadiki. Akati aisa bepa iroro mubegi ndokubva azondituma kuti ndinge ndichienda kunotenga airtime kumashop emakula. Ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa 100 rand. Then kana ndashandisa 100 rand iya ndaifanira kuti ndinge ndichizobata change yacho yandinenge ndapiwa neruoko rwangu rwekwa left. Ndakabva ndazoenda ndokubva ndazotenga 10 rand airtime. Then akabva azondikudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa 10 rand mubhegi imomo ende andaifanira kuti ndinge ndichizovhura bhegi iroro. Murume uya ndakabva ndazomupa airtime iyo yaainge andituma kuti ndinge ndichienda kunoitenga. Akabva azondiudza zvino kuti yainge yava nguva yekuti ndinge ndichivhura bhegi iroro. Iniwo ndakabva ndaita sekudaro. Mushure mekunge ndavhura bhegi riya ndakabva ndazoona kuti mubhegi muya mainge muine 1,500 rands mubhegi imomo. Ndakavhunduka mushure mekunge ndaona mari yose iyi yainge iri mubhegi. Then akabva ati, awa ndoo mashandiro acho aunenge wava kuita kubva nhasi. Akabva andiudza kuti kana kuri kunzi ukaenda kuMr. Price kana ukatenga zvaunenge watenga kuMr. Price ikoko, unofanira kuti unge uchizoisa change yaunenge wapiwa mubhegi ende change iyoyo inobva ya multiplier hanzi
250,000 iyoyo ya urukuda unokwanisa kutoibata ne one day chaiyo. Akabva azondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichinotsvaka 1,500 rands kuti ndinge ndichitenga magroceries. Ndakabva ndazoenda kune shamwari yangu ndokubva ndamuudza zvose izvo zvainge zvaitika ne zvose izvo zvandainge ndaudzwa nemurume uya. Zvino ndakati ndichiudza shamwari yangu uya kuti izvi ndo zvandainge ndaudzwa. Iye shamwari yangu akabva andiudzawo kuti varume ava that was the same thing izvo zvavainge vaita kwaari. Saka iye ainge ageza ne 500 ende ainge auya ne 4,500. Takabva tafara tichifungidzira kuti nguva yedu yekuti tinge tichiita mari yainge yakwana. Zvino murume uyu takabva tazomubvunza kuti zvino izvi zvatiri kuita hazvidi ropa here. Ende murume uyo akabva ati kwete kwete kwete, zvinhu izvi zvamuri kuda kuita hazvitombodi mari zvamuchose. Nekuda kwekuti mari iyi kwairi kubva, mari iyi iri kubva kuvadzimu venyu. Saka musatombotya zvenyu nekuti zvinhu izvi hazvina kana ropa mukati. Chingotevedzerai miko nemurayiro iyo yandinenge ndakuudzai kuti munge muchiita. Then mukoma takabva tazomhanya. Ininiwo ndainge ndichitsvakawo 1,500 rands iya so that tinokwanisa kuwana more money. Ndakabva ndazomufonera ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndawana mari iya. Iye akabva anditi unofanira kuti unge uchuya nemari iyoyo. Saka akabva andiudza kuti kana wawana mari chiuya nayo mari iyoyo kuitira kuti inini once wandipa mari iyoyo ndinokwanisa kuzoti usiku hwose ndinge ndichizotaura nemari iyoyo ndichiudza zvekuita. Izvi ndinofanira kuzviita usiku hwose. Saka there was no need yekuti inini ndinge ndichienda kumashops nekuda kwekuti iye ainge aine maclients ake akawandisa. Izvi ainge akandirakidza nekuti zvaaiita ndezvekuti aipota achinyora mazita emaclients ake au ainge achuya kwaari kuti vange vachizoromba. Ende aibva anyora zvekare nemasei names avo ende nekuti vainge vachida mari. Saka murume uyu ainge aine rimwe rainge rakaita counterbook. Counterbook iri rainge rakazara nemazita ende kumberi kwezita kwainge kwakatonyorwa mari iyo yainge ichidiwa nemunhu iyeye uyo anenge auya kuzoromba. Vamwe vacho vainge vakanyora kuti vadzimu vangu ndiri kuda at least 1 million rands. Vamwevo ndo vainge vakanyora kuti vadzimu vangu inini ndiri kuda 10 million rands. Saka iye akabva ati izvi zvinhu zvekuti anofanira kuti ange achitora mari kana wauya kwaari uchiti uri kuda kuromba. Zvinhu izvozvo hanzi hazvina kutanga naye, hanzi zvinhu izvi zvaingovapo kubva kare nakare. Saka aisazochinja mitemo yake nekuda kwekuti naiyewo akangowanawo zvinhu izvozvo zviripo. Saka ndaifanira kuti ndinge ndichizomumirira. But akabva ati as soon as mari iyoyo yauya ainge achizonditumirira mari yacho back to me. Saka inini ndakabva ndamupa 1,500 rands. Shamwari yangu uya iyewo akabva azomupa 4,500 rands. Okay, takabva tazomirira sezvo murume uyu ainge ativimbisa kuti zvose izvi zvaainge achitiitira hanzi yainge ingori one day job chete chete. Zvino takazoti taona kuti murume uyu zvacho zvose zviya zvaainge ativimbisa sandizvo zvainge zvava kuitika. Ndo patakabva tazotanga kumufonera. Taiti kana tikamufonera murume uyu ainge ava kungotipa maexcuses after maexcuses. Ndakabva ndazomufonera ndokubva ndazomuudza kuti manje inini ndiri kuona kuti zvose izvo zvamakativimbisa sandizvo zvava kuitika. Manje inini ndava kuda mari yangu, ndiri kukumbira kuti munge muchindipa mari yangu back. Iye akabva ati zvino zvawandifonera mari yako yatosvika ende uri kufanira kuti unge uchizouya kuno kuti unge uchitora mari yako iyi yasvika. Pandakangonzwa kuti mari yangu yainge yasvika ndakabva ndabatwa neumwe mufaro wekuti zvino nguva yangu yekuti ndinge ndichiita mari yainge yakwana. Ende zvakabva zvanetsa kuti ndinge ndichimubhiliva murume uyu. Zvino akabva azondiudza kuti mari yako zvayasvika kuno handisi kuda kuti unge uchiudza
kana ani zvake usaudza kana ani zvake paakandiudza kuti ndisawana munhu wandinoudza kuti ndaita mari ndakabva ndadecide kuti kunyangwe boyfriend yangu andaifanira kuti ndinge ndichimuudza kuti ndaita mari 7 PM ndakabva ndazoenda kumurume uya ndakati ndichisvika kumurume uya akabva azotanga kundirakidza mapictures imba yake iriko kumalawi but munhu anorakidza kuti aingogara in a single room but ndakabva ndazongo believer zvose izvo zvainge achindiudza even though zvinhu zvose izvi zvainge achindiudza nyaya dzake dzainge dzisingabatani but I think kuti vanhu ava vane mishonga yavainge vachitishandisira then akabva azondibvunza kuti zvino nebasa rose iri randakuitira uchange uchizondipawo mari pabasa rose iri randakuitira inini ndikabva ndati pa 250,000 rands inini ndinokwanisa kuzokupai 10,000 rands iye akabva ati zvakanaka akabva andiudza kuti mari yako irimo mune kamwe kabucket kainge kakaita kadiki diki then murume uyu akabva azotanga kudira umwe mushonga pandiri achiita sekunge ainge achindinamatira then akabva azoti kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa ruoko rwangu mukabucket ikako then ndaifanira kuti ndinge ndichizotora mari yainge irimo mukabucket imomo saka ndakabva ndaita sekudaro mukoma ndokubva ndazoburitsa brick remari then akabva ati waona mari yako iyo waiona here inini ndikabva ndati hongu ndaiona but iye akabva ati zvino hazvigoneki kuti unge uchingotora mari iyi pachena nekuti unofanira kuti unge uchisiyawo something iye akabva ati uri kufanira kuti unge uchindipa 10,000 rands iyo yawandivimbisa kuti kana ndikakuitira zvose izvi zvandakuitira uchange uchizondipawo 10,000 rands then ndinobva ndazokusiya uchitora mari yako inini ndakabva ndamuudza kuti kana kuri kunzi muri kuda 10,000 rands ko madii kungobvisa 10,000 rands yacho pabrick iri remari sezvo mari iyi yakawandisisa iye akabva azondipa rimwe bepa iri rainge rakaita plain but bepa iri raiva riine black powder then akabva andiudza kuti ndinge ndichikwiza bepa iroro rainge andipa then ndakati ndichikwiza bepa iroro ndopa ndakabva ndaona kuti powder iyoyo yeblack yakabva yazotanga kudisappear ndokubva ndazoona kuti zita rangu rainge rakanyorwa pabepa ipapo bepa iri rainge rakanzi takwanisa kusvika panzvimbo pacho pane mari asi tiri kuda 5,000 rands kubva kwauri saka kana ukatipa 5,000 rands unobva wakwanisa kuzowana 300,000 rands kuti ukwanise kuona kuti isusu tinokuda I message I yabva kuvadzimu vako so inini ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunotsvaka 5,000 rands apa shamwari yangu iye ainge ati anoda 1 million rands saka bepa rake rainge rakanyorwa kunzi zvawati unoda 1 million rands chiuya ne 20,000 rands kuti ukwanise kuwana 1 million rands yako inini ndakabva ndazoenda kumba ndakati ndaenda kumba ndakazama nepose pandainge ndichigona napo kuti ndinge ndichikwereta mari kubva kuvanhu vakasiyana siyana but hakuna kana akakwanisa kundipa mari iyoyo ndakatombofunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichienda kunokwereta mari kubva kuna bosi vangu zvino ndakabva ndazozvibvunza kuti asi kana kuri kunzi vanhu ava vandiunzira mari iyo yandiri kuda saka why vari kuti inini ndiri kufanira kuti ndinge ndichivabhadhara first ndokubva ndazofona paya ndikabva ndazoudza murume uya ndikabva ndati zvandiri kuda kuti unge uchiita ndezvekuti chitora 5,000 rands kubva pamari iyoyo yandapiwa nevadzimu vangu murume uya akabva azotanga kundipopotera pafoni akabva ati kwandiri ndakuona hausi serious uri kuda kungotambisa nguva yangu manje chandinoda kukuudza ndechekuti kana iwewe uchingoda kungotambisa nguva yangu gara waregedza ende uchafa uri murombo then ndopa ndakabva ndazoti du kufunga ndokubva ndazofonera imwe ex-boyfriend yangu iyo inobva kumalawi ndokubva ndazomubvunza kuti nai ichokwadi here chekuti vanhu vekumalawi vanokwanisa kutaura nevadzimu vako ndakangoti ndichingonomuudza kuti nai ichokwadi here
kuti vanhu vekumalawi vanogona zvinhu izvi zvandainge ndichiitirwa nevarume ivavo. Ex-boyfriend yangu akabva azotanga kuseka, then akabva ati kwandiri nyaya yanga ichiitika ndeye kuti mishonga yose iyo yavanga vachikupa vachikudza kuti geza nemushonga wakati, geza nemushonga wakati, mishonga iyoyo ndiyo yanga yava kutokuvhiringidza brain kuti iwewe usakwanisa kuona kuti mari iyo yawanga uchitora mubaketi haisi mari asi mapepa. Vanhu ava vakuvhiringidza pfungwa nemishonga yavo. Then ndobva ndakabva ndazovhurika maziso ndikabva ndaona kuti zveshuwa murume uyu ainge akatipa mishonga iyo yataifanira kuti tinge tichizogeza nayo each and every day kuitira kuti pacho patinozowana mari dzedu tisazongopfachura mari tikwanise kuzoshandisa mari iyoyo mune zvakanaka. Ndakati ndanzwa zvose izvi zvandainge ndanzwa ndokubva ndazomhanya kuna Sahwira wangu ndikabva ndamuudza kuti Sahwira ndozvandaudzwa izvi, I think kuti vanhu ava vari kutamba nepfungwa dzedu. Saka iye akabva azobvuma kuti tinge tichienda kuno tora mari dzedu back. Asi takati tasvika kuya iye akabva ati kwatiri muri mapenzi muri kusiya mari yenyu ichingoyeredzwa nerukova, ende kana muchida mari iyi zviri nani kuti munge muchienda kubank kunokumbira kuti munge muchienda kunotora zvikwereti. Then shamwari yangu munhu wekuti mushonga uyu ainge achigeza nawo each and every day. Saka munhu uya akabva azovunza shamwari yangu akati uri kuda mari yako here? Then iye shamwari yangu akabva ati kwete, inini mari yangu andisi kuida nekuda kwekuti makandirakidza mari yangu yechokwadi, saka ndichamirira kuti ndinge ndichizowana mari. Iye akabva azoudzwa kuti ya chienda zvako unondimirira panze. Then ndakati ndasara nemunhu uya akabva ati kwandiri uri benzi, ende kutofungidzira kuti mauri ndainge ndakatoona sekunge uri mukadzi anororeka. Ndokubva azondipa mari yangu akaita zvekundikandira mari yangu kuface kwangu ndokubva ndazobuda. Then zvainge zvakaitika mukoma ndezvekuti pane vamwe baba ava tainge takatova introducerwo kuna baba ava vainge vachitibatsira mukuromba. Saka baba ava nekuti ivo vainge vachida 10 million rands mukuromba kwavo, saka vainge vakaudzwa kuti kana vatengesa imba yavo vaifanira kuti vange vachizouya nemari yose iyo yavanenge vatengesa imba yavo. Then mukoma inini ndakazoti ndaenda kumba, murume uya ndokubva azotanga kundivhundutsira achindichikidzira achiti manje inini ndiri ng'anga ine masimba ndiri kuda kuzokutumidzira mimwe minyama. Ndakabva ndamubvunza kuti why are you threatening me? Ndokubva ndazomuudza kuti manje ndiri kuda kuuya kumba kwako ikoko nemapurisa. Ndakabva ndazoenda kumba kwake kuya, ndakati ndichinosvika kumba kwake ndokubva ndaona kuti paimpamba pake paainge achigara painge pakazara vanhu vainge vakawandisisa. Vanhu vose ava vainge vachitozama kuti vange vachivhura door remba yake but ainge atiza kudhara. Shamwari yangu nayewo ainge ari moo mukati mechaunga. Then landlord wepamba ipapo akazoti achivhura door, ndopa takabva tazoona kuti mumba umu mainge muine rimwe zibini rainge rakazara nemapepa. Zvinhu izvi zvakaitika mulockdown ende murume uyu hatina kutomboziva kuti ainge akabva nepi. Then murume uya watainge takamboenda naye nayewo achiti ainge achida kuromba but mukuromba kwake ainge achida 10 million rands uya wekutengesa imba yake kuti akwanise kubhadhara ng'anga iyi. Mukoma akabva arohwa nestroke zvekuti akabva atoenda pa wheelchair ava kusatokwanisa kana kuita chii nekuda kweBP. Vanhu vakabirwa mari neng'anga iyoyo vakawandisa. Ndangotiwo ndinge ndichiuya nenyaya yangu kuti vanhu vazive kuti kunze uko vanhu havana tsitsi vanokubira mari. Murume uyu zvinhu izvi akangozviita for only 2 weeks but ainge atobira vanhu vakawandisisa, ende inini ndini ndega ndakakwanisa kungowana mari yangu back. Channel yenyu ndinoifarira, ndichazouya zvekare neimwe nyaya. Vedare iyo ndo translation pa voice note rimwe randakambotumidzirwa navahanzvadzi vedu, then ndokubva ndazoriposta pano. Saka iyo ndo translation yacho. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.